ngaindisiye nguva ino nokuzara kwayo kuna mufundisi vachiuya uzotora nzvimbo yavo. Tese takasumuka tichivaomberera maoko zvichitiitira zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. How many are happy to be in the house of the Lord? There's one sister that cannot hear Shona. I want someone who to interpret for you. Which is your first language? Tswana, Tsonga. Anyone who can speak Zulu very fluent. Where is Mike Darai? You can go there. Oh, you are there. It's fine. It's fine. Just swap with the sister close to her. It's fine. She also speaks Zulu. Okay, so you are sorted. The sister sorted out. I will speak both, but whenever I speak Shona, please don't sleep. Thank you so much. Hallelujah. The guy in present worship a break for about 15 minutes or so. I'll call you back soon. Tigoshanda Tese. Says to somebody close to you, Nasi Zvara Kanaka. Pauruku Garapasi, just repeat it to say it's a good day. Patiriku Garatese Pasi, just repeat it to say it's a good day to us. Hallelujah. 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 My friend is very good. My themed t-shirts and a theme ye gorerino. Rata pinda in the next 1 hour and some minutes. They are already there and available. Sagapanongo kwana 12. Ukangawa kuda t-shirt ye theme 200 rand yako over wato pfeka theme. Imbomberera yo my friend is ne dare rawo ne kurongeka kwakadai. Hallelujah. Pane one thing that we never did that we want us to do. Patino pama theme. This theme takataka it hashtag sunungu. Ndo patai nyanya kumira kusunungura kusunungurwa nekusunga nekusunga paifana kupanga pakavhurika. But what we have done over the years is to have a theme moitendera kufa gore iroro. And you have a theme, then you allow that theme to die that year. One of the powerful themes that we have done so far, if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. That theme was not supposed to die. We were supposed to build on it. And it, ukavaka gorerino ya opkanya, ovakaje, imbayo ya idi, aiperi. And it saka theme ye gorerino ya 2023 is going to build up on theme of 2022. So that whatever we have gained in 2022, we are not going to reduce it, but to increase on it. Regarding in financial terms, let's say your gross net income for 2022 was 500,000. 2023 must not be 200,000. We are saying level of 500 we've achieved. Now we want to build on it going forward. Hallelujah. Hallelujah. Ukatarisa vanhu vanoita mari, they don't close business number one. They build business number one. When it's prospering, they put it aside. It continues to generate money. Then they build another business until they have quite a number of sources of income. Sakama themes edu atichadi kwa auraya. Senge theme yekuti if you are willing and obedient, you shall eat the good of the land is a theme that must live in you until you die. You must eat the good of the land until you die. Kungoti inini ne muri yangu tadisaida kudya zvakakora zvenyika kusvika Jehovha uchiuya uzononditora. Kune munhu wandiri kutaura naye ere mangwana nero ano. Rega kuuraya theme yegore rino. Ndine a few things zvandoda kuti tiite. Kana zvandoda kuti if you are writing, let's write. Ndakaona kuti maKristu or maChristians ane problem yekusarongeka kunyanya maPentecostal churches. We speak much in tongues more than we plan, yet we are ready to go to heaven when we are 28 years old.
unenge wakutaura nendimi zveparevel yekuenda kudenga uine 28 years uchirine usati waane mukadzi asi unenge watoredi kuenda kudenga. Why? You have grown so much spiritually, neglecting the physical things that must carry you between 28 and 80 years when you are ready to die. Can I speak to someone tonight? Atimino yana 12 dzepawachi apa tiri kuita zva 2022 anditi atiti nekuseri tinoenda step by step. 2022 ndoda kuti I want you to reflect, what were your resolutions same time last year? What did you write on paper last year? What did you write on paper last year this time, 2 hours before crossover or 2 hours before we cross? Pane chinhu chandoda kuti tiite patiri kuti what did I do semunhu in 2022? What did I do as a human being in 2022? What did I achieve as a man in 2022? What did I put? A successful person must have a set of principles. What were your principles or resolution in 2021, end of year, 2 hours before crossover? What did you purpose to do in 2022? Mumwe munhu akazondiudza akanditi mufundisi, ini ndinoremerwa nekubvisa chegumi, ini ndinoremerwa nekuchengeta vabereki. Kureva kuti pane maset values ekuti when you set them you must stick to them. You must not speak in tongues, you must actually do it. Ndaibatsira umwe mukomana, he just married in October. He married in October. He's from one of these upcoming churches. He married in October, I think the first week of October. So he's spending 5 hours Maneru achinamata. He married in October. 5 hours Maneru ane achinamata. Maskati 4 hours ane achinamata. Was he ready for a wife? Five hours Maneru mu prayer, 4 hours maskati mu prayer. Hapana chekudya, hapana quality time. Ndakamuudza ndikati imbondipa mukadzi uyu tidzosere kuvabereki wake wozorora kana wapedza kunamata. Mwana wevanhu anogara agomirira dhedhi vachauya dhedhi vari muchikona riya mandara bakaushu. Aiwa zveshamwari, munhu uyu akavinga munhu haana kuvinga ndini. Ndine umwe munhu wandinaye. So what are your set goals in 2022? What did you set kuti uchaita? Not in prayer but physically doing. As an adult, how many hours did you purpose to work? How many things did you purpose to buy? How many cars did you dream about? How many clothes did you even buy? Ezvitasvika musi wa31 December 2022 hausati wawedzera une masiketi matatu. Chokwadi ndimi dzako dziri kuda kutopona. Kupinda modropu yemukadzi mukuru ine masiketi matatu anogona kutaura ndimi kwe1 hour. Look at the person close to you, kuti murume uyo ari kuda kuti timboshanda pichana. Dzokorora kuti baba vari kumberi uko vari kuti 2022 what did you do? Unoda kuti Bible robva rati ndinoropafadza kubata kwemaoko ako. Ndichiri nemunhu here. So I just want you to reflect in 2022, how many hours did you sleep on average? Kana uri baba ane mhuri, kana wairara more than 8 hours per day, unotorwara pfungwa. If you were sleeping more than 8 hours, it means you have got a mental problem. You need some form of counseling for that problem not to overspill to 2023. What did you do? Yeah.
zvemweya ndichakuitisai manje. So ngatimboitei zvekureflecta pamagoals edu. What did I do as a human being for me and my family? What did you do? If you are married, what did you do for your wife? Do you deserve to overlap to 2023 with a wife, or we need to relocate the wife? Tarisanai kana makagara mese sababa na mai, look at each other and see, do we need to proceed or there is some correction to be done? What did you do for yourself? What did you do in 2022 for your family? What did you do? How did you use your day-to-day life in 2022? You can't tell me, but I want you to reflect on that one. You never even read a magazine. Umaneta nzwara dzinoreba kuita 3 centimeters. Antoshaya nguva yekucheka nzwara dzake. What did you do for yourself? But those are critical things that Christians sometimes forget. What did you do? Remember, God does not work with the lazy. Ndosaka makaona kuti Mwari pavaitsvaga disciples, he never chose anyone sleeping. Akatora munhu wese ari pabasa. If God is to use you as a vessel, you need to be doing something. Can I repeat this? If God is to use you as a vessel, not for the kingdom of God, but for yourself. Ndakaudza muchinda yearora muna October. Anonamata kutaura nendimi. Ukanga warora, panodiwa breakfast, panodiwa lunch, panodiwa kunogara kupaki, apachadiwe prayer. Kana warora chimboita 3-4 months, 1 year, womboita zvekuita zvemhuri. Ndaiudza umwe munhu ndikati pandanga ndiri mukomana, when I was a boy turning into a man, ndine shamwari yainzi James nomwe wataiti sekuru ainzi Herbert. I used to go to the ground to pray every calendar day at 11 p.m. I used to pray in the morning 6 to 7. Mindfulness ndakatosanga nawo kuprayer mtennis court. Iwo achipinda inini chibuda for almost 6 months. Then I decided uyu kamunhu akanogona kuchengeteka. You see, but now Ngaongwe Shannon na Kunashe cannot allow me every day to wake up at 11, go to the ground, come back at 3 a.m. Vano fane nzara mwamchena aripo. Iwewe, you are not working. Swap. She is listening to me. She is not helping my daughter. Can you swap? I can see her attention is to me. I gave you a duty to do. So what am I saying to you? Now, I want you to reflect. 2022 is closing. We are closing the doors. What did you do for yourself? Amvunzo yowe wakaoma. Wakazvitiriyo. Umwe akazvinyima kuti gore rino rakupera asati ambodya bacon. Kutopera chako kuti wa. Ndakabvira kuti izvezvizvi gore rino hausati wapinda muEdgars kuzvitengera hembe, hausati unongoenda kumaChina, Gouda this one, Gouda fits well, Gouda. What did you do for yourself in 2022? Any treat that you have said, Mwari vakandipa muviri wandinavo, I've done something to eat. Yeah, pakaoma. It's one of those things that people forget. You are not rehearsing. You are actually living. Your days are going. And it's very soon. Tinaenda kumusha. Second thing that I want to reflect as, what did I do for God? Chi chandakaitira Mwari. 2022. Chiwo chandakaita muimba ya Mwari. Zvekuti kana Mwari vakuda kuti vanhu vafe panyika, inini ndogona kurarama. What did I do in the kingdom? Chi chatakaitirawo Mwari semhuri. Chi chatakaitawo mu kingdom to add value to my faith that I'm a Christian. Isusu se church
kwete as individuals, collective as a church, we can stand up and say, gore rino Mwari takakuisirai aritari, takatenga pekunamatira. That we can stand and say, chimbozviombereraiwo maoko, apa tine chekureva, pamberi paMwari tine chekureva kuti we have managed to secure a proper building to worship you. Anditika, ipapo takapagona. But obvious that money was coming from families and individuals that with a collective effort yekutenga church. This is the time to reflect. Mwedzi mingani andakatendeka kuchegumi. Mwedzi mingani andakatendeka okumuri. Kuna Mwari. How often what discipline do I have for the kingdom? What do I do in the kingdom that makes me deserve a blessing? Chi chandinoita pamberi paMwari chinoita kuti ndiropafadzike. 2022 atiri kungo reflector anditika in the build up to 2023 anditi muri kuona kuti zvakatinakira. Ndichaparidza hangu mukana tazomboimba apa ndoda kumboti vanhu tifunge. Ndiri kufunga kuti dai Mwari vaitibatsira taimbodzidza kufunga, to train our mind to think. Because what I've realized in the kingdom is this: when you sit down alone meditating, that's when God speaks to you. Can I repeat this? When you sit down alone meditating is equal to thinking. When you meditate, you are going through things. That's when God inspires you with ideas. That's why when God whispers to you. Vanhu vazhinji vakandibvunza kuti mufundisi, sei musingaridzi radio? Even my own wife doesn't understand it at times. Why do I not play a radio or music in my car? I've been working for years as a, what you call those workers vanogara mota a lot, moving from one project to another. But what I've done is I've seasoned myself kuti kana ndine vana vandinavo pano sababa namai moyo, ndiri ndega ndiri mota, that's when I think about them. Pandinovafunga ndiri ndega ndo panotanga Mwari kundiratidza kuti moyo anoda chakati, mukadzi wake anoda chakati, vagarisa panzvimbo 1. Musi wandinozotaura navo vanofunga kuti mufundisi vari kuona mavisions, but most of the inspiration inouya in meditation. Kana uchida kuti Mwari vataure newe zvakanyanya, wana nguva yemeditation uri 1. Rega kuti pese pauri free you put the radio, pese pauri free you put my headphones, pese pauri free you put on music. You go to Facebook. What you are doing, you are closing the voice of God by increasing the voice of men in your life. Ukatarisa Mwari vachitaura nemunhu vaitanga vamusudurutsa pahama dzake, and iwe you are sleeping. When I speak, Shona interpret. Mwari vachitaura nevanhu vaisataura naye ari mucrowd, vaimumirira either aende kutsime kana kuti aende kumafuro kana kuti akarara. That's how God used to talk to men. Hapana Mwari pavanotisvikira takaungana kudai tiri muchechi wokudaidza nezita kuti Betha, ndakukuitira zvakati. Nyaya dzaMwari dzinouya uri wega, iwe ndiwe unotakura information kwavasangana naMwari uchienda nayo kune vanhu. Ena unotarisa mukadzi waManoa anosangana nemutumwa ari ega, iye ndiye anozonoudza Manoa kuti ndine wandasangana naye. Manoa oti chienda unomuda umuti ndinoda kumuona, but Mwari havasangani newe mucrowd. Paunofanira kunzwisisa kuti Mwari vakuzevezere. Alright, ngatimboendei kune zvamunonzwisisa zvinoitika muupenyu hwevanhu. Ndotini ndiri jaha ndinonzi Peter, pakati pedu pane musikana anonzi Rosemary. Ndiri kumuda ndobva ndadaidzira ndiri muno muchechi, Rosemary, I love you. Unotukwa. Kunyangwe Rosemary aikunamatira usiku achimuka achiti baba Mwari mukomana wenga andione, but ukadaidzira pane vanhu unotukwa, and ukatodaidzira hauchazodiwi futi because une dzungu.
muri kuudza zvandinoita hauchazodiwi futi une dzungu kana uchida kurambwa nemusikana ingoti pane vanhu usati wadiwa chingomubata-bata pane vanhu zvatovharana pamwe kubatwa kwacho anenge achida but ari kungoda some privacy. But ukangotambanudza maoko ako pane vanhu zvatovharana. It shows you kuti even Mwari vachiapproacha vanhu havaendi kuvanhu in public, vanoshandisa chinhu chinonzi meditation, vanoshandisa chinhu chinonzi separation. God, when he wants to use you, he set you aside and he sets you apart. Ndichiri nemunhu wekutaura naye. Saka ndiri kuti inini semunhu hapasi pese paunofanira kuexpecta Mwari kutaura kana paine crowd. God takes you from the people. What? Ndandiri papoint yekuti how often do you give God time to speak to you? When you isolate yourself from friends, when you isolate yourself from social media, when you isolate yourself from luxury. Zvinhu zvese zvatinoda kunamatira togona kuzvinamatira in 3 hours kana kuti in 7 minutes. Mwari ndoda murume, Mwari ndoda mota, Mwari ndoda imba, Mwari ndoda mari, Mwari ndoda utano. Thank you God. Tobva taenda kumba. We don't need to fast for many days. But why do we fast many days? We are setting us aside, ourselves apart, for us to meditate so that God can speak to us. Manzwa zvandikuedza tsanangura. Ndo paunozoona kuti munhu anotsanya 10 days, munhu anotsanya 7 days, haasi kureva kuti Mwari havanzwi. Ari kureva kuti kana ndikazvisudurutsa ndozviisa parutivi, ndapa Mwari mukana wekutaura neni. Ndichiri nemunhu here manerano. Ndiri kubuilda, taitaura zvemwaka mutsva, toda kumbobuilda into 2023. So what did I do for God? What time did I separate for God? Rega kuti ukapinda prayer room, wotongoputitsa ndimi, wobva wadaidzira. Pamwe pacho it's decent kupinda prayer room, kuenda kugomo, worega kunamata kana kufamba. Be still and calm and try to see what God is trying to whisper to you. Can I tell you a funny story? Umwe musi iri on a Saturday morning, Sunday morning around 1. Ndandaswera Saturday ndichiita peace job. Sunday morning I woke up. Ndichiti ndikanoshumira ndisina kuverenga. Ndakaenda pa internet. Ndikatanga kutsvaga sermon yeSunday. Ndakabatwa nehope ndiri pa desk ndichiverenga internet kuti ndinoparidza. Mwari mweya mutsvene akandizevezera kuti go and sleep. The word is not yours. Iwewe go and sleep and go to my people. I will give you what to speak. Ndakanorara peacefully. Ndichimuka makuseni ndikavhura verse. Pandakarivhura ndakaona revelation yakakura ichita unfold. And that was one of my powerful message. Yakazobuditsa word rinoti victory is certain. Maneriwayo ndo pandanga ndapiwa vision na Mwari yekunzi don't search the internet. Kana wakuda kuparidza don't search the internet, because pa internet uri kutsvaga nyaya dzevanhu, hausi kutsvaga chiso chaMwari kana pfungwa dzaMwari. That's why uchiona kuti vashumiri vanoremerwa kuti paanomira nhasi ari kutaura TD Jakes, mangwana ari kutaura this preacher, mangwana ari kutaura this preacher, haachanzwi izwi raMwari, ari kunzwa internet. Muri kudzwa zvandikuedzera. Ivo Mwari vachidana munhu havamudaniri internet, vanomudanira izwi ravo. Muri kunzwa. Saka pamwe pacho pamunopinda muprayer, don't get into prayer uchifungidzira kuti nhasi ndoda kunamata 1 hour. Pamwe pacho zvine nyasha kungopinda mu-isolation in prayer. You stay calm. You try to listen to God and hear what God speaks to you in a soft, nice voice. It's not always when you need to scream and to shout. Pamwe pacho zvinobatsira kungonosvika, you sit down, you are calm. Some pacho you sleep prostrate. Give God time
to speak to you. Ndozvimwe zvandiri kutaura. Ndakadzidza kuti mameseji ese andinotraya kunyora pasi ndichiaplana anondiremera kuparidza, but ndikauya ndichiti mweya mutsvene taurai kwandiri, the service is more nicer and the service is more flowing. Because Mwari havangakudaidze kuti uswere uri paindaneti uchinzwa masemoni evamwe. Kana vatokudana vane zvavanoda kuti utaure. Kune vari kupinda mumunda nevari mumunda kare, regai kuswera paindaneti, tsvagai chiso chaMwari. Ndosaka muchiona kuti mathimu ari kushandiswa kumachechi ari kuripitwa kunge mazitye. Why? Munhu wane akapiwa thimu naMwari, vamwe vese vanoiteedzera, havachatsvaga chiso chaMwari, vari kutsvaga mathimu akamboshanda kumwe. Ndichiri nemunhu here manerano? Ndine munhu wandiri kufamba naye. Saka gore ra2022 nepatakunopinda 2023, let it be one of your resolution that God, I want to give you time to speak to me. And ukatarisa even patinoita ma-arguments as wives and husbands, as boyfriends and girlfriends, patinoita ma-arguments, Mwari kuti munokurudzira ma-boyfriend nema-girlfriend here zvekuti do. Vanoroorwa sei vana kana vakasatanga vaita boyfriend and girlfriend. Saka zvekuva boyfriend and girlfriend tinozvikurudzira zvekuti do. Mazvinzwisisa? Tinozvikurudzira zvekuti chi? Do. So even as boyfriend and girlfriend, sometimes don't plan your marriage with the trending trends of the world. Kuti chiri kutrenda mazuvano chi? Pane chimwe chividhio chandakaratidzwa nevakomana vekumba kwangu chinonzi chinoshandisa kamwe kawedhike kuti haza, vangani vakambokanzwawo. Kana mumwe mukomanijo vaitaura zvekusofwa, munapotawo muchitarisa amba zvinotaurwa neshoko raMwari. So ndiri kuti inini, when you face a situation in marriage yako, don't really start sometimes to hear kuti chiri kuitika. Pamwe pacho stay calm. Usaite hasha, usaite my emotions. Stay calm and listen kuti Mwari vari kumbodei. Muri kunzwa zvandinoedzera? Be calm. But chiri kuti kuvadza mazuvano ka, before we allow God to speak, tatone 25 advices. Manzwa zvandinoedzera ngura. But we need to allow God to speak. What did I do for God? Reflect on that one. Tichiri pana 2022. Ndinemi hangu tinofamba tese zvishoma nezvishoma. Ndiripo. Third point, was I principled or not? In 2022, was I principled or not? Which principles of God did I follow in 2022? Which values of a Christian did I follow in 2022? And which ones did I fail? If I fail, what do I want? What do I need to do? Ndezvipi zviri mushoko raMwari zvandakateedzera? Munoziva tiri kuita crisis yekuti God against men. Can I repeat this? Tiri kufighta space yemunhu. Iyo zvinhu ndikakuudzai kuti zviso zvizhinji zviri munhu zvakadya chegumi. Because it's a festive season. Vari kupemberera kudya kuzvarwa kwaJesu vachidya mari yaJesu. Uri kupembera iye wacho akambokuita muKristu ndo watorovera mari yake. Why? Because uri kufunga kuti haikwani. How were you principled? Remember, in the Bible there is one man who never fasted. His name was Abraham, but he was accredited to be the friend of God. Why? He was very principled. To the extent yekuti anotonzi the only son why now go and sacrifice akateerera. Chiri kukanganisa vanhu. Unoza pamwe pacho tinorega vanhu vachihura wozouya toda kuvadhirivha. Ngavangorega kakuhura kwacho. My principles anounza blessing more than my prayers. Munhu anonamatira mari asingabvisi chegumi, forget and smile. Because tithing is linked to finances. Munhu anonamatira upenyu
asingaite zvinochengeta upenyu anongofa. And let me give you a simple example. Tanamatira nyasha dzekurarama, wotora mota wodriver 220 kilometers per hour. Your principles are not in line with your prayers. Anditika, you need to be principled. As a Christian, are you principled? What principles did you follow in 2022? Reflect. We are still reflecting in 2022. What principles did you follow in 2022? And which ones did we fail? And how should we rectify them? What should I change in 2023? Ndezvipi zvinhu zvandinofanira kuchinja in 2023? Change. Anyone who does not adapt to change, they suffer extinction. Can I repeat this? Munhu wese asinga adapt to environment anofa. Even uchinamata. VaKristu vafundisi vedu vekuZimbabwe vakanga vakutofa vachiti havatengi shuga yepamusika mutema. Pakatanga kupinda shuga yeblack market pasina zvinhu. Vafundisi vakatanga vachiti havatengi shuga yepamusika mutema. Kusvika kusisina, you are sleeping. Vaiti havatengi shuga yepablack market. Ne? Shuga ikabva pablack market kukauya hupfu wapa black market. 2008 mashopu ese anga angozara nedog food. Imbwa dzacho dzadzafa dzaisimbotengerwa dog food. Saka dog food yanga isikachafambi. You see what I'm saying? And at that time, wafundisi ndopa wakatonota kufa wakanotaka kutenga hupfu pa black market. But do you know kuti black market is a word of colonization? Chinonzi black market chi, it's a vendor munhu asina building. Mazvinzwisa? Which means kuti iwe ukatenga hupfu ukaisa apa usina license, you are now a black market. But later on people realize kuti no, whether zviri mushop kana zviri padesk kana zviri pamupedzenamu, it's sugar. They started to buy it. Muri kunzwa? So if you don't adapt to environment, you will suffer extinction. And I am not munobvunza pamazuva eElisha muSamaria muchidyiwa musoro wembongoro nematoto enjiva, nevavhangeri vaidya musoro wembongoro nematoto enjiva. They had to adapt because rari gore renzara. So in 2023, what do you need to change? What you were doing in 2022 that you need to change into 2023. Iwewe ndiwe mporofita. Haudi kunoudzwa kumasowe kuti une masokisi white. And haudi kuudzwa kumasowe kuti you are a stingy man. Iyo zvimari yakazara kwaakaundi kuti meko vana havana hembe dzeChristmas. Iwe wacho hauna hembe dzeChristmas. You are a stingy man. You don't need to be told or to be prophesied. Change. Embrace what? Change. Apakaoma. Vana baba vanorarama kwachirumanzu kana kurarama kuvhumba maramba pungwe kana kunyama ropa iwe uri muJoburg. Hamukadzi wangu habati mota yangu, hey inozofa. Any car will break down at one moment. I need you to change. Kuna vanhu vari kuno kuti chakakurosa bhodha makumbo ake pfungwa dziri kuuzumba maramba pfungwa. What do you need to change? Rimwe dhimoni rinofana kusara muna 2022 ndere kupusa. Vanhu vakapusa patichanga takunamata iti Mwari ndibatsireiwo ndibve mukupusa. What do you need to change? Pane hama yambonditsvaga paindaneti ikati hello AFM. Ndofunga vazoona leta kuti vari kutaura nemunhu waMwari vakazoti makadi pastor. Baba namai Chikoto, are you here? The Chikotos. Vambotaura neni masikati. There, oh yeah, be blessed. We welcome you. All right. Ndo mfundisi wacho havanawo sutu but ndiyo. So ndikuti what do I need to change? Pamwe pacho kunamata ka usina kuplana.
you pray in vain. When you pray, you need to plan first. What do you need to change spiritually? What do you need to change? And also kumba kutopinda mumba menyu chaiwo tarisa kuti mbedha wagarisa uyu ndiro dzagarisa izvi zvagarisa izvi wombochinjavo. Can I repeat that? What do you need to change? Is it a car? Is it the wardrobe? Is it the mindset? What do you need to change? Ndichiri nemere apo. Praise and worship chinhu wani chandoda kuti muchinje kutenga hembe dzema 150. Kuti munhu anoposta pagurupu kuti iyi inoita ye150 rand. Mindset yeurombo ngairege kugara muvanhu vari kumadepartments. Asharingi muneni here, dheko muneni here, ibvai mutsika dzevarombo. Madepartments ibvai mutsika dzevarombo, nechurch board ibvaiwo mutsika dzevarombo. Haugoni kupinda mbhodhi uchiti ngatitsvage second hand car, noti panapa ndokudzingirira. As a many thinketh. Vana baba namai muriko. Vana baba ibvai mutsika dzevarombo kugara pasi uchiudza mukadzi kunowanikwa madomasi. Uri baba vakakwana, vasina fana pakashota, you have a problem. Kangora murume akungodiscussa zvemadomasi neonyeni. Iyeye murume iyeye anoda deliverance manero anotisata cross. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kuda kugadzirisa munzvimbo dzemweya. Kuti unofunga zveonyeni, achazofunga zvemba ndiani iwe wakagara paonyeni. Nana mai regai kufunga zvemaonyeni, ingotengai maonyeni, grow, learn to think about big things. Great mind attract great miracles. Ndochimwe chinhu chinoda kumbochinjwa. You see, the time you spend budgeting, why don't you spend looking for money? Indinombofunga kuti zvinhu zvinotengwa namaimufundisi kuti ndianalyze receipt yawo, ndinofunga kuti kupusa kunenge kwawandisa pandiri. Kunyatsoona kuti vatenga paprika 450, vatenga salt shaker, vakoma chirisiti chachiri chakareba kudai, ndingogara pasi ndichiverenga risiti, ndichitadza kuverenga bepa remari ndichiverenga risiti. Vana baba nana mai, pakunamata kwenyu ibvai mutsika dzeurombe. Kana monamata Mwari. Ndaitaura nemwe hama, nganzi mufundisi ndiri kugadzirira future yevana. Ndikati taurai neni munhu waMwari. Zvikanzi ndiri kuvaka. Ndikati zvikanzi muri kuvaka kupi? Kwaanovaka kwacho kabhazi rinodzikwa 17 kilometers ndokunogumira bhazi. Obva anovaka imba pane kumwe kwandakapfuura nako ndichienda nekutoya ndoko mugomo mekuti hapana kana dream yekuti pamba ipapo pachazosvika mota. Unonovaka kunge gudo, kuvaka pamusoro pedombo. Voti hanzi ndiri kugadzira future yemwana. Mwana amboona magetsi muJoburg odzokera ikoko kuchakasara. Tsika dzeurombo ibvai madziri. Kana mofunga, fungai sevanhu vakava naJesu maari. Hanzi nomwe murume, mai vari kuchengeta kumusha. Ngati kunei? Zvikanzi kune mombe 2. Mukadzi wako iwewe igejo harigari mutaundi ari kufudza mombe 2. Ende kumafuro kunowanikwa varume, mukadzi wako anenge achifudza mombe nevamwe varume vachimutumbura munzwa ikoko. Iwe wakati wawawa muJoburg muno. Ndabayiwa mai simudzai gumbo tiputumbure, iwe uri kuno. Wapamberi pedu woda kutanga kutaura nendimi. Mwari anokupa ndimi ngaakusvinudze meso. Ufungewo semunhu, rega ibva patsika dzeurombe. Iye mukadzi wacho unomuguma anenge aswera achirumwa nezvikweko, iwe uri muno. Unotangira papi?
izvozvi ndichotaura kudai kuno mumwe munhu anenge atori munomu akagara munomu pacrossover izvezvizvi mukadzi wake atopedza kufuwarira mombe kumusha ende kumatanga hakuwanikwi vakadzi vakawanda kunowanikwa vako chete. Imbofunga so imbodhaizesta randiri kuparidzai uone kuti ukafunga mafungiro iwayo unotanga kunyatsoona kuvhurika pfungwa. So ndo timu rekuti anofunga kuti mukadzi wake adrive akaremara, irori timu irori rinofunga mafungiro iwayo. Netimu rekuti kana rakunamatira murume, vakadzi vana amai chete imbondiitirawo maoko mudenga yakayaka. Kana waprinda muprayer dzokorora munamato waPastor Jiriji unobhadhara. Mwari rangarirewo murume wangu abate mari chaiyo. Kumwe kushushwa kwamuri kuita inzara, munhu ane nzara anotaurisa. Iwe unofunga kuti murume ane 20 rand izvezvi papei yake yaatambira mwedzi uno December asarwa ne20 rand anogona kukuda aine 20 rand. Anenge aine hasha kuti musatombotaura zvemadomasi mungobika muri wakadaro. Saka pamwe pacho kana monamata, mimwe minamato yamunoitaka ngaive connected kuma principles aMwari anoti uchadya zvakakora zvenyika, sunungurwawo panhamo. What do you need to change? Minamato yekunamatira grocery 2023, minamato yekunamatira bhutsu 2023. When you pray, raise the standard. Kumbira zvinhu zvine musoro. Handina hangu maameni akawanda but handiri kusvuura munhu kutochinja munhu mafungiro chaiko. Unoziva kuti urombo hausi muye uri mumu. Kana wopa mari so ndandichizvifunga ndikati ukaona munhu anofunga kupa 5 rand yeoffering anenge achifunga kutambira mari. How much do you think to pay, to earn? Do you know one thing that I have taught myself and my children? Aurohwi kuti warota. Aurohwi. Ndaitaura nemwe hama not long ago. Akati mfundisi zvinhu zvakandiomera. Ndikati asina handina kuomerwa. Mfundisi zvinhu zvakandiomera. Ndikati asini nemudhara wako handina kuomerwa. Uri kuda mari. Ndakaona mashura asingaiti. Munhu akaomerwa ari kuda 500 rand. Dofo. Wakaomerwa uri kuda mari 500. Ingoti kana muinayo 20 ini ndizoona kuti ndokupa mari unoita dofo pakukumbira usina kushanda. Ndakazvifunga ndikati ndikamupa 500 munhu ndo timu rinonotenga nzondora nemakanda ehuku. Irori timu irori rinokumbira mari isingatengi. Unoona ari musunshine aine trori yakazara makanda ehuku, nzondora dzehuku ndo timu racho irori. Ende ndo chakatomutuma kuomerwa nepamberi paMwari ari kukumbira ma200 rand. Moyo wangu wakarwadza. Apa ane vana 3 nemudzimai akaomerwa ari kuda 500. Ndakazomboti zvimwe ndezvekuita semunhu waMwari panyasha kachi 2000 oibatsirikana iye ari kuda 500. Zvekuti uine mukadzika akakuteerera uchikumbira 500 unoita kunga ucharumwa kusiwe. Watadza. Unoziva kuti pane semoni yandakamboticha ndichiti learn to ask. Be a person who can ask. Be a good negotiator. Whenever you have an opportunity to ask something sound. Usaite semwana waHerodias anokumbira musoro waJohn the Baptist achitadza kukumbira kingdom. Zvizvo vamwe vana madzimai kunzi nababa uri kuda mota rudzi unonzwa achitodaidzira ndoda hangu chef spark diki isinganetsi kukonesa ndionoite mota inotena yega ndionenge uchikonesa. Ingoti kana zvichibvira dedi the latest Mercedes Benz kana vazotadza vanoremerwa vari padhuze. Zvizvi ndine rimwe zimunhu rekuti rakanditarisa so kana kumbofunga zvelicense kana kumbofunga zvekuchikoro
anongofunga koko, pfungwa dzake dzinogumira pacold drink, kwete koko chaiyo. Inonzi chii koko yamunomwa yaisina zita? Kingsley. Agara ipapa akaita Kingsley mufiriji, mind yake inobva yazorora. Ine chimwe after taste chainacho chezokuti unofanira kuzomwa chimwe chikapu chemvura pamusoro. Iri yega izvisustain. Iwe ungakurose bhodha kuya kuzomwa Kingsley upenyu hwese muno. Jehovha ngaakubatsire kusvinura manheru amwe vakarara kuti ugomwa Kingsley. Iwe kutsanya kupedza uchitsanyira Kingsley. Pambato ukasangana neni nyarawo mhani kana une chigubhu chiya, isa mupepa bhegi, rega kundiratidza. Unosangana neanointing wakabata zvinhu zvisina nemusoro. Haunyari wakaita sei? Zvimwe zvinhu zvinoda kuiswa mupepa bhegi. Saka kura tichiti pane mamagumbezi ataizobuditsa kana vaenzi vaenda. Saka anointing wakabata chigubhu chiya, kana watochibata kachiti munhu waMwari honayo zvandakabata izvi, zvishandurei zvirege kuzodzoka. Kwete kutoita confidence dzekuti todira here drink. Ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri kuda kuti kana taakuita crossover uti Kingsley kumba kwangu bodo, Jehovha imbondiitiraiwo zvakanaka, ndararawo ndakasvinura, meso angu ndakaavhura, vhuraiwo nzira dzangu ndiende kumberi. Omara ndinomboparidza kumana, dai vanhu vaitora vhangeri iri, dai maakugara kwakanaka. Alright, what do I want to change? Plus, tine pressure yekuti vanhu we don't want to desire. The Bible says, say your desires, let your desires be known unto me. It's not a crime to present a desire. Can I repeat this? It's not a crime to present a desire. Mwari ngavazodecide zvavanoda, ini ndavaudza. Mwe musi ndichinamata ndiri ndega, ndaenda kuLufendeo, ndakanga ndichinamata, handina kubuda mumota. Pandaida kunamatira ndakaona pakazvambarara sanyamahwevha, ndati asiyane napo. Ndasvika mukomana akadai swari ipapo, dai zvekuchanetsana nevana, regai ndidzokere mumota mangu. Ndapinda mumota mangu muya, ndaakunamata ndirimo. Ndandisingazhambika, ndaingoita shoma neshoma. Umwe munamato wandakarivhirwa naMwari ndewekuti ndaakuda vanhu vanofamba, handichadi manumbers. Gore rino ndinoda kumbotsvaga vanhu vanofamba, vanhu vari kuda, munhu ari kuda something. Pamwe pacho tiri kuchemera vanhu ka, uchitsvaga mutoro, ndinoda kumbotsvaga vanhu vanofamba. I want people who are ready to move, people who are ready to receive a miracle, people who want to experience a miracle, people who want to see good, people who want to go to the next level. Ndairatidza vana baba vekudare, ndofunga ndichiri nayo theme yacho, regai ndikuverengerei. Handikuudzi zita rechechi, ndinokuverengera theme chete. Zvezita rechechi musandibvunzi, kana kuti yeassembly ipi. Theme yawo yegore rino iri kuti year of all round rest. Manzwa, year of all round rest. Vada kuzorora kutotanga mana kutotanga na minute past 12, vauda kutozorora kusvika gore rinouya vakazorora. Ini mubvunzo wangu uri kuti kana ndine munhu akaita samanhivi ane chimwana chisati chasvika 6 months, anozorora sei? Chechi chidyei? Theme iyoyo yakandiremera. Ndakanoverenga scripture yacho ndikada kuianalyze kuti shuwa chechi iri kuda kuzorora. Imimi kana zvenyu zvakwana ingonditengerai mota dzakanaka, ini wakomana ndoda kutokurevesa, ini asi kuda kuzorora, inoda kutopanda pasi. Kuya ndafa ndozorora, ndiri mpenyu ndakazorora futi. Aiwa mwaJehovha ngaandibatsire kusvika achiuya. Ini kana ndichiri mufundisi pano musati mandidzingirira kanisana, nyaya yekunzi the year of rest hambofi makariwana.
theme iyoyo yakandinetsa, ndikatumirawo komana wangu ndikati verengaiwo. Ende kuno kuJoburg hatina kana munhu ane 70 years munomu. Hatina timu rese riri munomu rine zvivana zvidiki unotosangana naro pamapamba. Wowanyorera kuti rest. Imbotarisa munhu ari padhuze nekuti hana mufundisi yekuzorora siyana naye. Ndikakuona washanya kuchechi ikoko ndinobva newe takadzingirana kudai. Kuda unouya nemweya wekuzorora panapa. Ndichine munhu here manera. Nyaya yekuzorora ngatisiyanei nani. Alright. Andei ndichinemi. Andei pa Thanksgiving 2022. I'll run down the 3 points. Time to thank God for the gift of life. Usati patinono crosser imbowana nguva yekutenda Mwari kuti ndatongoona 2022. Tinogona kunge tine machallenges atakasangana nawo. Tinogona kunge tine patakapfuura napo. Tinogona kunge tine zvinorwadza zvatakamboona. But the truth is takwanisa kucross. Anditika Mwari vatitendera kuona 2023. Thank God for the achievements done. Munhu anonamata anofana kuwana nguva yaanoita inonzi acknowledgement. When you acknowledge what God has done to you. Amen and amen. When you acknowledge what God has done to you, at individual level, at family level, at church level, at departmental level, at work level. Point number 3. Take your time to appreciate God as He is God. Kungowana imwe nguva yaunonamata Mwari nekuti ndiMwari, kwete nekuti pane zvavaita, asi kungovarumbidza nekuti ndiMwari. Amen and amen. Amen and amen. Vanhu vanorara kaimbomutsai vanhu. Ngatimbosimukai. Mukatanga kurara na 11. Ndiri kukurarisa here. Ndiri kukurarisa ndokumutsai. Ndimbonetseki. Mastatements ekukumutsai nawo ndinawo chaizvo. Kutongodzikama hangu nekuti ndaona kuti mune vaenzi vakati one day. Chimbodaiwo zvigunwe zvako vakasimuka tu. Let's flip over our fingers. You won't die. Let's flip them all. No munhu atofoira so muno muchechi. Just flip over your fingers. All right. Thank you so much. We can go back to our seats. Vasati vabvisa chegumi cha 2020 December. Bvisaiwo zvemari musadye mari yaMwari. Umwe arikuda kuti ichengeta kuti atenge mafirecrackers. Hanzi akusungisa kuZimbabwe kanga usina permit ukanzikwa uchiti guu firecracker kuchisheri. All right. The other thing that I want us to consider, request grace of 2022 to continue into 2023. Ngaparege kuva discontinuity. Yekuti zvandakugona 2023, I dropped them for me to pick new things in 2023. There should be a build up that whatever I've achieved in 2020, apana chinondirwadza chekuti 2022 fuel was not a challenge. 2023 you are now struggling to just buy fuel. In 2022, if we achieve to buy fuel without a hassle, 2023 we must build up on it, not reduce. And nyasha that 2022 and inadzo kuna 2023. And that 2023 totanga kudzikumbira manje asi dzatakawana 2022 and inadzo. Panofana kunova ne blending ye grace ya 2022 ne grace ya 2023. What am I saying? Zvamunogona muna 2022 zvinofana kunosangana nezvamuchagona muna 2023. Let's say in 2023, 2022 I managed to set up a company. But yanga isina ma clients.
I must not go in 2023 to look for job. God must build up on the company that I started in 2022. And it pave a building kuti there should be a link between 2022 and 2023 so that our team and our achievements, they've got a continuous build up. Zviri kumeka sense here zvandiri kutaura. Kana musina kumborovana muna 2022, chiregai kuzorovana 2023. Mamusingatauri henyu zvakanaka mese muna 2022, asi hamuna kurwa. Saka kurwa tatobvisa nawo taakubuilda kusataurirana zvakadii zvakanaka. So in 2022, 2023, we want to build on what we achieved in 2023. Ndoda kupai example yechurch. Anditi gore rino tatenga church. We have bought a church. So in 2023, we now need to fill up the church. Anditi we want to fill up the church. We are developing what we got in 2022 into 2023. Na andichita ma calculations acho na vamtu vasekwa ndikati akufana ku raise our attendance to 1,000 to 1,200 every Sunday. Why? So that at least we are building or utilizing the blessing of 2023 to multiply it. And it tine a venue hombe taakuda vanhu vacho. And it pane kuti maita venue 2022 2023 maakunetseka nekubhadhara bond. And tinenge tareduce from where we were. So 2022 must build on 2023, must ride on 2023, on 2022. Ndiri kumboticha wakomana. Usiku kudai kudzidzisa vanhu vakasvinura zvakaoma. Alright. Tasvika ipapa. Ndo zvananga ndichida kuti tiite build up on. Kuti 2022, let it be a build up. Kana makatenga mota yaita 200 muna 2022, atichagoni unotenga ye 70,000 in 2023. We must come from glory to glory, from anointing to anointing. We must not have, do you know what devil does? Sometimes mukaunza a powerful theme, he allows that theme to live in 1 year, then it goes away. And that benefit, it won't be that useful because it's so short-lived. Machines we say. In 2022, where we are in Motor Church, 2023, we are in the Bascor. As I work on the father, and I hardly see my Bascor. As in, I refuse. Kuramatira Bascor is a mode of transport. I was under its honor of and we go. As can I really quick exercise, I could pay number fits and but the Totianzi Fundis we are omone kuno marivati, Batsira, Mariwenu, Yamano Garamchina Mata, Apura Nekuno. Tarisamunar Patusene, Mutaris Shaganak. And I want you to repeat these words. It has in Fundis. Pane nyasha dzakakumirira dzekushandiswa semunhu waMwari nekudya zvakakora zvenyika kupinda mumwaka mutsva. Jehovha ari mubatsiri wedu. Munhu akati nti haatendi. Unoita chinhu chakatadzisa vanhu vazhinji kutenda kuti I can do it. Is that faith that I can do it? Do you know for you to pass, you don't need 100%. You just need 51%. Inina hanimbokunyeperi. Ndinongofunga kuti dai ndisina kuita mufundisi ndaita vice chairman. Amen would say. Ndozvandongofunga. Because inini ndikana dai even mufundisi wacho vaisandida hai ndaigona kungokampena. Because pampacho ukasa kampena chokwadi unofa uri rombe. Ndotokuvimbisa. Iwe chimwe chiri kutotadza kuenda kumbereka hausi kukwazisa vanhu. Ndo chimwe chichofana kuchinja. Hausi kukwazisa vanhu. Vamwe vanhu vanoda kungokwaziswa kuti upenyu hudi huchinje. Ende inini vanhu vese vanondikwazisa pafoni pangu ndovanamatira. Vanhu vese vanondikwazisa pafoni pangu ndovanamatira.
Asi vana comrade chakanyuka. Vasina kwavari kuenda kana kubva. Pane vanhu vasinawo chavambobata. But pane zvinhu zvandataura zvakawanda zvinomeka sense. Zvandanchifunga kuti mumwe munhu anofanira kunge awana chimwe chinhu chaanobata chinomira paari manheru ano nemaringe nenyaya dzandanga ndichitaura. Alright. Ndichiri papa ndoda kuzodaidza present worship very soon. Pane chinhu chandoda kuti manheru ano address. Ndobva ndadaidza present worship tochitanga kuimba tichigadzirira kunamata mapoints andanga ndishaura. Pane chinhu chandoda kuti address. Ndoda kuti munhu wese ari muno ambowana nguva yekufunga kuti but what do I want to do? What do I want to do? That challenges my mind. That challenges my spirituality. That challenges my settings. What do I want to do? People are looking for a miracle to come, but a miracle can be seduced. Can I repeat this? People are waiting for a miracle, but I want you to get, I want you to get in the state of wanting to experience a miracle, not to wait for a miracle. Abraham anoti kuvatumwa, ko mukawana 6, ko mukawana 4, ko mukawana 2, ko mukawana 1, achiedza kuti Mwari vaseve Sodom neGomora. Manheru ano patiri kuita crossover. Pane chinhu 1 chinondirwadza kuti we have people who are faithful to come to church, but they have never received anything that relates to the church. Can I repeat what I'm saying? Uri munhu anditi, hauna paunoti Mwari vambondiitirawo zvakanaka. Ko uri kudii kumbomanikidzira? Kuti manheru ano ndisati ndakuratidza theme yegore, umboti Mwari, hamunawo here zvamunogona kundiitira. Unocha pane chinhu chandinofarira pana Esau. Esau achibva kumafuro, anosvika Jacob atora makomborero ese. Obva hanzi, your brother have tricked me. I heard the voice was Jacob's, but the body was Esau's. But Esau anoramba achichema ari pamberi pababa, ukaiverenga kuna Genesis 28. Achichema achiti hamunawo here zvasara, handigoni kubva pachigaro musina zvamataura. I cannot go away musina zvamataura. Ndine mumwe munhu ka anoda kuti umboti gore rino ka kwasara about 20-40 minutes or so, but harigoni kungopera zvekudaro. Can I repeat this? Harifaniri kungopera zvekudaro. A minute is like a million years kuna Mwari. A million years can be a minute kunani? Kuna Mwari. Munzvimbo dzemweya gore harifaniri kungopera zvekudaro. Haringangoperi sebenzi. Yo, pane zvandakunzwa mandiri. Ndine vanhu vandiri kuprofita pandiri kutotaura kudaika gore harigoni kupera situation yawapinda nayo muno yakadaro. It cannot be. Mwari ivo vatokutendera kushinura ka aiwa kanga vachinje situation. Haugoni kuenda ku next level uri mukadzi wechikwambo, aiwa hazvingadaro. Haugoni kuenda ku next level upenyu hwakamira kudaro, hazvingadaro. Mwari ngavawane chavanochinja munzvimbo dzemweya pamaminutes asara. Denga ngariwane tsika yarinoita pamaminutes mashoma asara. Denga ngariwane zvarinoita. Ndine munhu wandiri kutaura naye. Your situation cannot cross over. Ndiri kudzokorora kuti mamiriro ezvinhu haugoni kucrossa over uri rova. Handei tinorivhesa kwazvakanyorwa munzvimbo yemweya. Haugoni kucross over zvinhu zvakadai so. Haugoni kucross over uine mweya wechikwambo. Haugoni kucross over wakabatirwa ramangwana. Haugoni kucross over. Ndiri kuprofita manera. Hazvigoni kudaro. Denga ngariwane zvarinoita. Nhasi ndaswera ndakazvisarudzira nguva yekumbonyarara ndichitenda Mwari kuti pandiri kutaura kudai so pane hondo dzandiri kuda kutorwa nadzo, dzimwe dzacho hadzigoni kuzokrosa.
Handigoni kukutendera kuti mweya wenyoka uzokurosa. Handigoni kukutendera mweya wekushandiswa kuti uzokurosa. Handigoni kutendera chirwere icho kuzokurosa. Kune mumwe munhu anofanira kunditenda kuti manheru ano pane zvinoitwa naShe. Pane mumwe munhu anofanira kunditenda kuti manheru ano pane zvinoitwa naShe. Kana tasimudza izwi redu kunaShe, tatanga kutenda kuti iye ane zvaanoita, pane zvinoitwa naShe. Manheru ano ndiri kutenda kuti pamaminitsi amashoma asara tichipemberera gore musharukwa ane zvaanoita muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. Ndine zvandiri kutenda mazviri manheru ano kuti denga rine zvarinofanira kutiitira uye Mwari ane paanofanira kutinzwa. Ndiri kuda kutenda Mwari manheru ano kuti kubva kuko kudhouku vana Magunda pamwe chete nababa munini torai masipotsi enyu, handizivi kuti makanda ari kupi, torai masipotsi enyu andakakupai. Ndiri kuda kukomanda manheru ano panguva yataakunopinda kuti mhepo yekudenga nevatumwa vekudenga vaburuke vazadze imba ino, kuti zvisina kumboonekwa nemeso zvionekwe, nezvisina kunzikwa nenzeve zvinzikwe, nezvisina kuonekwa nekubatwa nemunhu zvibatike. Manheru ano ndiri kutenda kuti hakuna, pane vamwe vanhu vandiri kuedza kutaura navo. Pandiri kutaura kudai kune vanhu vari kunzwa dzungu, kune vanhu vari kutemwa nemusoro, kune vanhu vatanga kuva nediscomfort. Ndaakutendera mhepo inopisa kuzadza imba ino, ndaakutendera nyasha kuzadza imba ino. Kune zvimwe zvinhu zvatisingafaniri kutendera kuitika semaKristu. There are certain things that we cannot just agree to. Kuti ma-spiritual husbands anokurosa, kuti mweya yetsvina inokurosa nesu. Kana todarika Red Sea, maIjipita ngavabatwe nemvura. Kana todarika gungwa, vanotidzingirira ngavarege kudarika. Ndine munhu here manheru ano? Imbosimudza kutenda kuti matiri makazara vatumwa manheru ano. Imo mumba muno makazara vatumwa, makazara simba raMwari. Pataakunokurosa, unofanira kukurosa vakadhakwa nesimba, unofanira kukurosa vakazadzwa nesimba. Mauri makazara kutenda. Ndine vamwe vanhu vakatadza kubata pamuviri 2022. Dumbu iroro ngaritondinzwa manheru ano. Harigoni kukurosa riri barren nezita raJesu. Kune vanhu vakatadza kubata mari, haugoni kukurosa vakadaro. Kune vanhu vakatadza kurarama, haugoni kukurosa vakadaro. Uye haugoni kukurosa kuti uzofa musi wa1 January. Kana wakurosa watokurosa unonorarama. Kana wakurosa watokurosa unonova neupenyu. Riyamanara vakaushuma muzita raJesu.